wakaremerwa nokuziva zvakawanda. Shungu ndeyako kuti ndiure munhu, ndingaitei? Shodiwe wakaremerwa kuda kuzivisisa zvose. Pandafara godo rinokura wani audaro. Baba inga ndopara hondo, pandoshungurudzwa baba inga pakawanda. Kutozvireva hama ndoora moyo, ndingaitei? Ndinobatirwa ndongosiya zvakadaro, vagoni zvavo ndingaitei pasi rino? Baba paya ndokunda here, kushinga ndingashingi asi nderi kunyirima. Chiedza uya undivhenekere musha wangu. Shamwari wokoshirira zvimwe wotokunda kuna panokuse